wakadika kunodhura matariki asi kana mungafambe zvingaite kufamba musiri paukama muri pere dzakasiyana kuvabereki izvo mune matambudziko asi musada kwechitofamba ya matambudziko asi apa maenda kuperekedzana kapa unoperekedza ndouyo ari kunzoni ngasha anobatsira tikomubatsirawo zvedu ngatikwanisane kana mapingure ndiwanikwe ndarema sango musha warema mwaka nemazuva hopa dzichawanika chachipata-pata nhaka yemakonzo nai mupero ichi mboda kuti nditsanangure nawo yako ndikuona ine sengatangire mutukomo chii chikuitika mutukomo unochera matombo kuchera here kana kupwanya matombo vanzvadzi mukutaurira pasi uyai apa uyai apa mutaurire titebhuri kuri kunaya havazonzwa vanomisa mamwe mashoko mudzembera apo da kuti mugare makazembera muchitarisa manje kuna sekuru apo manje sekuru vati naso ndijekesera chii chiri kuitika ndakaona uri muchikomo asi muchikomo ndomatangira nhau iri kunetsa pauri hanzi chii chiri kuitika wangochiite muchikomo sekuru musango ndaichera matombo ndichitengesa kuti ndione kuraramisa munhu kuchera matombo ukachera upanya zvinowanika zvinoitika pakugara mupwere ndizvonai chii chakakushamisa uri mudombo ndichi musango kudaro ndine vamwe vangu vairi vandaichera navo matombo ndakangonzwa izwi rechirume rakanditi enda unochera apo kureva nechepamberi ndakabva ndasimudza bhaketi rangu nepiki bva ndaenda vamwe vangu vakandibvunza kuti ko wakuenda kuku ndikati ndikumboenda kunocherako ndinodzoka manje manje vakanditi zvino kwawakuenda unochera uko panonamatira vanhu kapa panorambidzwa ndikati kwete ndinodzoka izvezvi handisi kunochera nguva yakareba saka ndaenda ipapo ndakatanga kuchera pandakanzi ndiende kuchera ipapo ndachera kwekanguva kadikidika ndopandakanzwa izwi riyerakadzoka zvakare rikanditi usasvika apo pane munhu saka zvakatanga kuti rakati usasvika apo pane chini izwi riye rakambonditi enda nochera apo riye rakazodzoka zvakare rikanditi usachere uchisvika apo pane munhu aripo kureva nechepamberi kwandaichera ndichienda napo saka zvakandinetsa kuti munhu aripo abvepo rikadzongorora zvakare riye rikanditi pane munhu aripo saka zvakatora kundinetsa kanguva ndichibva ndangochera kwekanguva kadikidiki ndichibva ndabva ipapo vamwe vangu vakandibvunza kuti komabvirei futi ipa ndikachaiwa matombo andachera akwana handina kuda kuvabudira pachena kuti ndozvandanzwa ndakabva ndabva pandaenda hangu kunogara pasi ndichipanya matombo angu ndabva ipapo ndakaenda kumba pakaita mazuva anokwana kuita mashanu ndichibva ndaenda kusango kudaro ndikati apa handichapa chero nokuti ndida kubatidza foni yangu ndishande zvangu ndichinzwa foni yangu ichirira ndikudzwa zvinoitika musango saka ndichangobatidza foni yangu kudaro yakabva yadziva asi yakanga ine moto zvekuma 98%. ndabva ndashaya kuti yadzimwa nei vana panga pasina ndichibva ndapinda ivhu saka zvakatora kundinetsa zvakare kusvika ndaenda kumba manheru ndopandakati rega ndiende panext panogara nomukomana pagonesi ipapo anoita zvekugadzira mafoni ndikati anditarisire kuti aida kupinda here ivhu foni ndiri pakati pekuenda ikoko kuma8 dzemanheru ndangotibvei pamba ndakusvika panga pandaienda ndakanzwa kuti izwi ndichibva kusango ikoko panzvimbo iyoyo imwechete iyoyo ndichiti wandoshinga here kuti siya tiri pano chitambudziko ndobva ndakadzokera kumba chimhanya pandasvitopinda mumba mbandarara handinazokuririra kuenda kwandaienda saka kwaedza mangwana kuseni
ndopandakazotanga kuudza vanhu ndikati inini zvandasangana nazvo manheruwa ndanzwa izwi chitaura madhimbo iyenya makandona tichichera. Saka vamwe vangu nguva iyoyo havana kuda kuzvisa kumusoro, vakabva zvangopera zvakadaro, havana kuendera mberi chinyandondibvunza. Saka ndabva ipapo takaita futi mazuva akati wandei sekuti kwaipisa, ainge iri nguva yekupisa yematombato achinetsa. Vamwe vangu ndipo vakanditira rimwe zuva, ko tadii kumbodzokera panzvimbo yawakambochera iyeye paitobuda matombo akawanda. Ndikati matombo aripo arikura, asi inini handidi kudzokera ipapo, kanzi ndine kuda kwei. Ndikati pane zviripo ipapo zvandakaona, saka kuti ndiende ipapo ina handikwanisi. Kanzi nevamwe vangu vaivaya zvikanzi aiwa hatiendei tese takawanda kana muchitya. Ndikati oraiti hatiendei hedu, asi ni mwoyo wangu hausi kuda kuti ndiende ipapo. Takaenda ndasvokuvhura kuti gomba radandambotera rinotete iroro. Ndopatakatanga kuchera mumwe achienda nekurutivi, inini nemwoyo wangu pandatanga kuenda futi nekumberi koko kwandakangoni chienda nako. Takachera zverohwa nawo ndichibva ndanzwa izwi refu kuti rakabva radzoka kutenga ndokuti musasvika apo pane munhu aripo. Ndopandakaudza mumwe wangu ndikati iwe ndatiregei kuenda nekumberi, ngatiita sekuti tiende nesaiti chirambizoita sei. Ndikati aiwa hatisiyei chete kuenda kumberi, zvinazvoraita haana kuita naro. Saka takangoti cherei zvakare kanguva kadiki, mwoyo wangu kuti wakuramba kuendera mberi, ndati ngatibvei pano. Tepatabva pataenda hemunogara pasi takupanya matombo edai. Handina futi kumbotaura nyaya iyoyo kana ivo havana kundondibvunza. Nekudaenda kurumba ndakazotanga kurota usiku. Ndopandakatanga kurota pativhurika inhu ichivhurika, pabva ndaona paita gomba, asi gomba iri randasina kunyanya kutsira zvakanyanya. Ndopandakaona muine hembe dzairatidza kuti dzinenge dzichena asi hadzichanyatsooneki nekuti dzine madhaka dzakazara mavhu. Ndopandakatanga kutarisa zvakanaka kuti kugomba umu chii chirimo. Ndopandakatanga kuona mabhonzo, pandatarisa ndaona mabhonzo ekumakumbo. Ndobva ndatarisa mumaoko, ndichibva ndaona maoko, asi rimwe bhonzo ratore muruoko ranga rine washi yechikazi yairatidza kuti mushana. Ndobva ndati regei nditarise kumusoro, ndida kunyatsoona kuti mabhonzo aya chii. Ndopandakatarisa kumusoro ndichibva ndaona kuti munhu. Saka pandakangokanuka kuhope kuti munhu ngauyu. Ndopaakatanga munhu yekutaura neni akanditi handiti wandiona, saka ndinoti undibatsirewo, ndoda kubva pano ndiende kumusha kwangu. Ndopandatanga kuramba kuhope koko ndikati ndandikwanise kukubatsira. Iye achiramba achindimanikidzwa achiti ndibatsirewo, handiti wandiona. Saka ndakasvika pakupepuka kuhope. Ndopandakatanga kufungisisa kuti saka zvinoreva kuti panhu pandakanongedzerwa ndisasvika pasaka munhu wanda kutoona aripo kauku. Zvakatanga kundinetsa kusvika kwaedza. Saka vamwe vangu vandaishanda navo ndakazovaudza ndikati inini paya handichadzokeri. Zvikanzi zvaita sei? Ndikati pane munhu. Zvikanzi mamuona sei? Ndikati zuva riye randaikuti tisaende uko ngatichinjeira. Ndakanga ndaudzwa kuti pane munhu, asi nhasi ndazorota ndichitoona pane gomba rine mabhonzo ekuratidza kuti munhu. Ndopavakanditi zvakanaka ngatisiyei kuenda ipapo. Ndozuva randakapedzisira kuenda ipapo, ndabva tadzokera irikungwe kwataenda nochera. Asi kubva zuva iri Oktoba iyeyi apa ndaitanga kunonzwa munzeve dzangu munhu achitaura kana masikati achiti ndibatsirewo, ndakuenda kumusha kwangu. Inini ndongoramba ndakanyarara ndichinozvinzwa. Dzimwe nguva achiuya kuhope. Saka Oktoba wese akapera zvichikoitira izvo. Novemba tibva futi abva apera. Saka panzvimbo kwandaigara ndiko kudhuze nekusango ikoko kwataishanda ikoko. Saka ndakazotama ndichikwidza kuenda kugara mudhuze nemashops musi wa29 Novemba. Saka musi wa29 Novemba, musi wa30, musi wa1 December ndatotama ndatobva ikoko kwandaigara uko. Pandakatanga kuona munhu uye achiuya achifamba ari mabhonzo, ndichitonyatsomuona ndakasvinura ndisina kurara. Achipinda mumba, achibva asvika pandakarara, achibva amira ipapo, achibva anditi saka iwewe washinga here kuramba mundibatsira kuti ndiende kumusha kwangu. Ika wakandiona wani.
ndopandakamupindura ndikati ine handikwanise kukubatsira ngekuti ndinosungwa nemapurisa. Ndikanzi usungwe, inini ukandibatsira ukabvuma kuti unoda kundibatsira kuti ndiende ndinokutungamirira. Mapurisa haambokusunge ndikutungamirira wasvika kumusha kwangu. Inini ndinobva kuMalawi, ndinonzi Rebeka kana kuti Karo. Ndakaurayiwa muno mumusha nemunhu wandaigara naye aiita zvekurara, ndiye akandiuraya. Saka nguva iyoyo ndakazongwereka pasina munhu abva kutaura mazwi aya, ndobva aenda. Ndechimangwana racho munhu wacho adamuuraya wacho aita zvekurapa wacho akakuhope haana kuuya kuhope, asi pane zuva raakazotaura zvese nezita. Saka aenda kudaro mangwana acho ndopaakapinda akataura kuti ani zita remunhu akamupona. Zita raakataura kuti munhu akamuuraya aita zvekurapa akati ndakaurayiwa namuchechi. Ndakanga ndaenda kunorapwa mbereko, ndichibva ndazoitwa mukadzi, pandazourayiwa ndiye akazondisa kuno kusanga. Akataura akaita. Saka zvadaro rechimangwana racho mumba makapinda mhepo zvekumapast 11 dzeusiku. Mhepo yanga yakawandisa zvakanyanya, yaivhuvhuta zvakanyanya zvekuti vana vese vakatanga kuchema, zvekuti kana inini handina kuwana nguva yekuti ndibate vana vangu, bhosi yaityisa ichidonedza zvinhu mumba, magumbezi achibviswa achifugurwa takarara. Yakatenderera kwanguva kakareba ichida kuuya kuzonditakura kekutanga. Ndakatorara ichida kundisimudza ichibva yanditadza, ichibva yazodzoka zvakare ichida kundisimudza kechipiri. Ndopandakangokanuka ndikati vana vangu. Ndopakatanga kudzikira mhepo yeye ichidzikira kuvhuvhuta kuye zvishoma nezvishoma kusvika yanyarara. Ipapo handinazokwanisa zvakare kurara kusvika kwaedza. Ndipo pandakazomuka ndikati izvi zvanyanya izvi, kubva Oktoba ndichingoshingirira ndichiti zvichapera. Saka zvikureva kuti munhu uyu ari kutonditeera pese pandinenge ndiri, rege ndiende kunoudza varidzi vemusha munomu. Ndopandakamuka mba ndaenda makuseni pana sekuru vemusha imomo ndiwo mukuru mukati memusha imomo mandinogara, vanonzi aStanford. Ndobva ndasvika mba ndavatsanangurira kubva pazvakatangira kusvika ipapo pandazoenda kwavari. Vakanditi alright. Saka munhu uyu kana achiti ndiwe kuMalawi, ko munomu hamuna here hama dzake kuti agone kubatsirwa? Cheka iwewe zvatimbomire kuenda kwaSabhu, kana achinge auya mubvunza kuti hamuna here hama munomusha. Ndibva ndati zvakanaka, bva ndaenda kumba. Musi iwoyo akaita 2 days asina kuuya. Rechi3 ndopaakauya achibva adzoka zvakare achitaura zvimwe chete izvozvo, kuti washinga here kundisiya ndichitambudzika ndiri musango, ndida kusimuka kuti ndiende kumusha kwangu. Ndopandakamubvunza ndikati ko iwewe hauna here hama munomu muZimbabwe? Akati inini handina hama munomu, ndosaka ndiri kuti ndida kuenda kumusha kwangu. Saka ininiwo panguva iyoyo handina kukwanisa kumubvunza zvakawanda nekuti ndinenge ndichitya. Waimubvunza live here apa paakazopedzisira apinde? Waimubvunza live here, uchimuona live here panguva kuhope? Ndichitomuona kwete kuhope. Uchitotaura naye sekutaura kwauita neni kuno? Kana nanhasi ndinotongotaura naye zvimwe chete izvo. Anouya nguvai? Pandinongoti ndakungorara ndadzima light mumba ndopaanobva auya. Zvekuti kana vana vako vanenge vachitokunzwa uchitotaura naye? Kazhinji vanenge vakotsiri. Saka unogara wega, una kana munhu mukuru kuti anokwanisa kunzwa mashoko anongotaura naye? Pari zvinezvi ndiri ndega. Mbova zvakatanga manga munongori meka? Pazvakatanga ndaitogara nemurume wangu, tasati tasiyana asi tainetsana. Asi ndaitombomuda, yakatombomudza nyaya anoisiya. Saka zvadaro ndopandakazodzokera kuna sekuru vaya ndikanovataurira ndikati nhasi auya, asi ati inini handina hama munomu, saka ndinoda kuenda kumusha kwangu. Ndizvo zvakazopa kuti tisimuke tese nasekuru vaya tikaenda kwaSabhu vedu ivavo vamubobo. Chibva ndanovatsanangurira nyaya yacho kubva payakatangira kusvika
pazuva racho iroro ratazoenda ikoko. Vakanditi zvino nyaya iyi kuti tisimuke tiende kwachief. Kuti musimuke muende kwachief. Vakanditi zvino nyaya yakafanana neiyi kuti tisimuke kuenda kwachief kuti tinovaudza kuti ndo zviri kuitika mumusha. Chief vanoda mbudzi kuti vazosimuka vauye panzvimbo iyoyo yamakaona iyoyo pamukuona zvinhu izvozvo, pamakaona zvinhu izvozvo panodiwa mombe. Saka mombe yacho inobva kupi? Inobviswa nani? Ndo pakabva patanga kunetsa nyaya kuti iende kunosvika kwachief. Saka inini nekuramba nchitambudzika ndo pavakanditi munozosumuka changa chiri China. Ndaenda kwaSabu ikoko kunovataurira. Vakanditi mosumuka nasekretari wavo nevamwe vemumusha mozonovaratidza nzvimbo iyoyo yamuri kutaura iyoyo kuti ndo pamuri kuona zvinhu izvozvo. Ndikati zvakanaka. Saka takazokuenda yaFriday. Saka Friday yacho yatakanga tarangana nasekretari wavo nevakuru vemumusha vacho vakamuka vachidedzwawo kune zvanga zvichiitika zvemusangano wekanzuru. Ndobva ndavashaya. Saka nguva yandakangodzoka ikoko ndichinotege ndiende kumba ndinobika, anga atoo masikati eFriday. Ndo pandakasvika mumbamba ndatanga kubika muriwo chiti tibikire vana vane nzara. Pandakangotanga kubika sadza rakutokwata, ndakagara mumba ndakangotanga kuunzwa kuti kune mhepo iri kubva nekumabvazuwa iri kutouya mumba. Saka ndakatanga kunzwa chiveve pasi pemakumba angu. Kubva ipapo handinazokwanisa kuziva kuti chii chakaitika kusvika ndizobve pamba ipapo. Ndakazopepuka ndiri kusango ikoko. Ndakagara ipapo pandakaratidzwa munhu iyeye. Saka pane vanhu vechechi vanonamatira ipapo vengotsvuku. Ndo vakazondiudza ndakuziva zvandiri kuita. Ndapepuka ndichiona vakagara varume 3 kusanganisira mukuru wechechi iyoyo nevarume 2 vakagara vakandikomberedza. Ndo vakazotanga kunditsanangurira vachiti takuonai muchibva uko. Saka tashaya kuzoti chii chiri kuitika, vana vachiteera vachichema. Saka tazonzwa vana vachichema kuseri kwechuru. Saka patauya ndo pataona imi makagara ipapo. Saka tanga tichiedza kuda kutaura nemi, tazoona kuti kupindura kwamuri kuita hamusirimi. Saka vakanditaurira vakati takasvika tikaona makagara, tikabvunza kuti ko madzimai magara apa zvaita sei. Hanzi ndo pandakavapindura kuti ko imi hamusi kuona here kuti ndo pandiri, ndo pandakarara. Saka vari kutivo patakanzwa mapindura izvozvo ndo patakaona kuti tikutaura nemhepo yemunhu akafa. Ndo pavakabvunza kuti ko mauya kuzoba makarara ipapa zvakaifamba sei kuti muyezorara ipapa, chii chakaitika. Hanzi ndikavapindura kuti inini ndakauya kuzorapwa munomusha, ndikagara ndichirapwa mbereko. Muchenje ndiye akazondiuraya akandivisa pano. Hanzi vakabvunza kuti saka munoda kuti zviitwe sei. Hanzi ndikapindura kuti ndinoda kuenda kumusha kwangu kuMalawi. Zvikanzi munokuenda sei imi makarara ipapa. Hanzi ndikapindura kuti ndinoenda nehomwe yangu iyoyi yandinayo, ndo yandinoenda nayo. Hanzi vakabvunza kuti munoenda chirudzii. Hanzi vakabvunza kuti hanzi vakabvunza kuti ko imimi madi kusiya homwe yenyu iyoyo marega kutambudza mutorwa, maenda kunogara pamunhu womusha imomo pamakaurayiwa kana kuenda kunogara kuvanhu ivavo kunovanetsa. Hanzi vakapindura kuti ina handikwanise kuenda nekuti ndakatsikirwa. Saka ndoda vanhu vechivanhu 3 ndo vanokwanisa kundisimudza pano kuti ndiende kumusha kwangu nekuti handina simba. Saka pavakaramba hanzi vachipindura vakati tinogona kukubatsirai kuti uende kumusha kwako. Hanzi ndo pavakanzi imi handikwanisi kutaura nemi, ndati ndidaidzirei vanhu vandiri kuda. Saka hanzi ndo pandakangodonha ndo pandarara ipapo. Saka kuzomuka kwandakaita pane chinguva ndo zvavakazonge vachinditsanangurira. Saka ndabva ipapo ndakazodzokera kumba zvangu. Ndichingosvika ndo pandakaona sekretari vaye nevaridzi vemusha vaye vauya vachinditi handi munotiratidza panzvimbo iyi. Ndo pandakaenda ndakadzokera zvakare navo ndobva ndasvikovaratidza. Saka madzibaba echechiye ndo vakazovatsanangurirawo
kuti ndo zvangoitika vambobva pano zvafamba so. Saka vakangoti tichaenda kunoudza sabhuku kuti ndo zvinhu zvacho zvazviri kuita. Saka vadzokera kudaro havana kana chakazombobuda, pakaita masvondo mairi. Ini ndakangomirira kuti pamwe ndichashedzwa kuti pamwe nyaya inogona kunge yaenda kwachief. Saka hapana kana chakazombobuda, vanhu vangu vakangonyarara. Panguva yese iyoyo ndiye ndichitambudzika ndisingakwanise kurara. Ndo pakatanga zvakare miri yangu kurwara kana ndakarara. Ndo pakazouyawo vasikana vakazondibatsira, nekuti vanhu vemumusha imomo hapana akada kundibatsira vachitya kuti hanzi tikazivikanwa nevaridzi vemumusha, nekuti ndo mune nyaya yacho tinogona kuurayiwa kana kukanganiswa. Saka vanhu vaingondisiya ndakadaro ndiri ndega. Saka ndo zvakazoita kuti ndibatsirwewo nevamwe kusvika ndanosvika kuHerald. Ndasvika ikoko ndanotsanangura nyaya yangu ikoko, ndo pavakazouyawo veHerald kudema vachida kunoona nzvimbo iyoyo. Svika vazobva ipapo pavakazouya pacho veHerald pacho, vakanga vauyawo nemadzibaba vakanga vauya nawo, madzibaba Mateo, vachiti vada kuti uya kuti vazondibatsira. Saka vauya kudaro takazosara tosvika kunzvimbo iyoyo. Inini mhepo yakatombondibata. Saka zvimwe zvizhinji zvacho handinazokwanisa kuzviziva kuti zvii zvakaitika. Ndakazopepuka zvakare ndakumba ndichinzwa kuti mhepo yakambouya zvakare ikataura, vachibvunzwa namadzibaba vaya vachibvunza, hanzi achitaura kuti ndakaurayiwa munomusha, ndakarwadziswa, ndakaurayiwa namuchenje, zvimwe chete izvozvo zvainotsanangura. Saka hanzi ndo pakataurwa kunzi ndinoda futi vechivanhu vatatu vanoita kuti ndisimuke ndoda kuenda kumusha kwangu. Saka ndazosara ndakamboita mazuva mairi ndichitomborara zviri nani. Asi zvazodaro ndakazodedzwa zvakare kwasabhuku zvichinzi makazounza vanhu veZBC singazikanwi nasabhuku kwaitaita kanyaya. Saka ini ndakavatsanangurira ndikati ini ndakazoenda nekuda kuti kunokwandira kuwana rubatsiro. Nanhasi ndiri kungotambudzika, handikwanisi kurara, handichakwanisi kushanda, kana mhuri yangu handichakwanisi kuishandira zvandaita nekuti simba ndiye ndisina. Kupera simba nekurwadziwa nemiri zvingoramba zvichienderera mberi. Saka inini handiregedze kuramba ndichienda kuredhiyo because ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pavakanditi mirai kuenda, nekuti toda kutuma vanhu futi kuti vadzokere kwachief, tinonzwa kuti vanopindura kuti kudii. Saka mamwe masvondo mairi futi aya hapana akanosvikako kwachief kwacho, vaingoti tiri kuenda. Saka zvadaro munhu ndo paakauya, svondo rakapera, ndo paakauya ndakatorara zvangu, achibva andisvikondibarova mukati memaoko akanditi shamwari ita tiende nguva yareba. Ndikamupindura ndikati hongu nguva yareba, asi handikwanise kuti ndikusimudze ndiri ndega. Handiti wakakumbira here kuti unoda vechivanhu vanokubatsira kuti tiende? Ina handisi kuramba kukubatsira, hona ndiri kutotambudzika, handikwanise kuti ndikusimudze ndiri ndega. Saka ndo kwandiri kumirirawo kuti vari kutsvaga kana vanhu vachinge vawanika vanouya vachikubatsira toenda. Achibva aenda nezuro, marimwe zuro akauya zvakare manheru akataura kuti kana ndichinge taenda kumusha kwangu, kana ndichinge ndanoradzikwa zvakanaka, uye wakudzoka nevese vanenge vaenda ikoko vachabva muno, munotora ivhu pamusha pangu, mouya naro mese, mwene munotora mouya mogeza mese miri mazuva matatu. Kana muchinge mageza modira mvura yacho panze, zvinobva zvapera. Kana iwewe ukadaro ndakusunungura, handichakutambudza zvakare. Pane pamasi pechikafu wongo pane pandandasira zvakare, nekuti ari pakati pekunditambudza kudaro December iyeyi January, ari pakati pekundishungurudza kudaro, ndo mazuva ekuti ndisati ndakwanisa kuya kuredhiyo zvinhu zvakaoma, achiuya achinetsa. Ndakangomuka kuseni ndibva ndati rega ndibude ndisuke maplate. Ndakatakura dhishi rangu ndakatanga kutaura ndega ndikati
Zvino kana inini ndikaramba ndakagara vana vangu vanodyei, vana vangu vachafa nenzara nezvinhu zviri kuitika izvi. Akabva andipindura akati akufe nenzara, ndichatumira munhu achakupa chekudya. Saka zvakandinetsa kuti munhu anotumirwa chekudya chirudzii nemunhu akadaro. Zvakaswera zvichindinetsa, asi zvakazoitika mangwana acho kuma5 ndichingobuda mumba zuva rakunonyura, ndakanosangana nemunhu womukadzi akabvawo nekuseri kwemba. Handina kuona kuti akabva nekuti ndakangoerekawo asvika padhoo ini ndichibudawo mumba. Mukadzi murefu mutema akabata pepabheki yake yairatidza kuti ine zvinhu. Akasvika akandimhoresa, ini ndikamumhoresawo. Akanditi ndimi kamasangana nedambudziko rakaoma kudai. Ndikati hongu zviri kungoitika apo neapo. Zvikanzi zvinoendanzwa mwoyo kubereka mwoyo tsitsi, ndakuigira chikafu ichi kuti ubatsirike nevana. Ndopandakaombera ndikatambira, ndikatarisa mukati mepepa riye ndikaona muine shuga neflawa neraisi nemafuta ekubikisa nehufu. Ndikati maita basa mandagadzika pasi. Saka ndaida kubvunza kuti ko mabva kupi, mabva nekupi, ndimani? Ndichibva munhu yawo ndanzwa akutaura futi munzeve dzangu akanditi ndiye munhu wandakuudza kuti achakuigira chekudya. Saka ndinazoenderera mberi nekubvunza, ndakabva ndasiya. Munhu haana kuzobvunza zvakawanda, akanditi ndakuenda. Ndikati zvakanaka, regai ndikuburitsei. Ndichibva ndanzi usamuperekedze, musiye aende ega. Saka ndakasara ndakangomira, iye munhu yabva adzokera nepaakauya napo. Asi shuviro yangu yanga iri yekuti ndione kuti abva nekupi, ari kuenda nekupi. Zvakandinetsa, zvakanditambudza. Yeah. Masabhuku varimo munyaya vati vakusvitsa here kune vanhu vari kunzi vakaponda munhu ane mweya uri kunetsa iwo? Masabhuku ava vasati vandisvitsa kumhuri kunzi ndo yakaita izvi, asi chavakakwanisa kundiudza ndechekuti vakanditi sekuru vacho vekumhuri iyoyo vakaenda masvondo aperayo vachinomhan'ara kuti inini ndavasvibisa zita ravo. Vari kufamba vachinongedzwa kunzi ndo vana baba vakaponda munhu. Sabhuku vakanditi ndakavapindura kuti wamuri kumhan'arira ndiani, nekuti apa mai ava vasirivo vari kutaura, asi mhepo iri pavari ndo iri kutaura, saka muri kumhan'arira mhepo here. Saka hanzi vakabva vangosumuka vachibva vaenda kumba kwavo. Mhuri yacho ina vainzi in'anga variko? Ndo vane hama yakanga yada kunomhangana pasabhuku kuti muri kuvapuma uroi? Saka ivo sabhuku nematambudzikiro amuri kuita, vari kuti vadambudzi kuti munotaura kwamambo kuti ndo dambudziko randinaro? Vari kuti ivo chifi ndo vakanyora tsamba, nekuti pakauya vanhu veHerald zvakazovatanga kuvatambudza kuti hanzi zvinozonetsa kuonekwa pakubuda nyaya mapepa zvoita kunge isusu tisiri kutonga nyaya kana kugadzisa nyaya. Vari kuti ivo vakazonyora tsamba ikaenda kwachifi kuti vachivaudza nezvese zvikuitika kuti ndo zvikuitika mumusha. Chifi hanzi vakadzosera zvakare tsamba vachivati kana muchida kuti tigare pasi nenyaya yacho uyai nembudzi. Ndichivaniwa Chief Seke isinge chiti madzimambo evanhu iwe ndokona zvipopo ndotsvaga mbudzi. Munhu ari kutambudzika. Saka pepabheki yechikafu chawakaigiwe ukatochidya? Chatova chikafu chaicho? chachiri chikafu chaicho. Takachidyo. Saka hanzi kana mapinda Malawi munoenda sei? Akati kana iwewe ukangobvuma kuti wakuenda chete, ini ndinoziva kuti tinoenda sei. Asi kuti ndisimuke pandu zvinezvi handina simba. Ndoda kuti pauye vanhu vatatu vakwanise kundisimudza kuti nditange kufamba. Okay. Amusati mambomubvunzira kuti vanhu vacho ndanani, obva adomaka kuti nhingi nanhingi zvichida pamwe ndiye anoona mumhepo kuti ina unoudza nhingi nanhingi kuti uyai panapa. Makambomubvunza? Ndina, asi musi wazoya vanhu veHerald madzibaba Mateo hanzi ndo vakabvunza kuti vanhu vacho vakuda ndanani. Hanzi akati chero vechivanhu asi vanokwana 3. Ndozvaakataura. Vosikuita sei? Vosikuita chivanhu voita ndiani kacho vatungamirira, ada kuti vaite sei vanhu ivavo?
ari kuti ndoda kubatsirwa kuti ndakatsipikwa kwanza handina simba kuti apohwe simba ari kuti ndakatsipikwa handiti. Alright, imimi chamuri kuda kubatsirwa mukati meupenyu hwenyu chii? Because pane zvinhu zviri, mhepo iri kukunetsai, munhu yada kuenda kumutsvaka kuMalawi, chamuri kuda imimi chii pabatsiro ramuri kuda? Right, ini parubatsiro rwandiri kuda nderekuti dai ndagona kubatsirwa munhu pawanikwa vanonomutsipinura vacho ndikwanise kuenda naye ndokuti zvindiperere pandiri, zvirege kuzonditambudza kana kuramba ndichiziva kuti pane munhu wandakaona musango pakati zvobva zvapera kwandiri, zvorega kuramba zvichizonditambudza, ndongoenda naye. Okay. Mhepo yava yakatombobuda tiripo inge yabuda ka3 ndere kutanga racho kwako yavakadzikumba handine mumwe vanhu vasikana mukuregerera munhu, vanhu vari kutya ita sei kuenda madi mambo endo muita sei munomuona imini ndimakati changamukeni vandati alright. Saka mangwana achona uyairwara vandaudza shamwari yangu vandati hanti tinoona mukadzi wake vanonzi ane zviri kunetsa. Saka tichisvika tikatosvika ivo vatogadzira zvichada kuya kupi kuvanzi kuZBC vanati akungwa mukuenda uko mire tange tafona vanga vaina sisi vavo amba tatogara pasi patatanga tataura kuti kurikurira zvakaitika, takaenda kuri mateni vakutsanangurira ndobva tatotaura mbatati agidza tibate Kingston, vandafonera Kingston akatoendiswa chingani zvechipiri amba tazoenda mba vanokurukura. Saka tapedza kutaura navo zvese, tapedza kutaura takaswerako. Saka tikangonzwa tese uchitwa kunge bvudzi rakamira rega chisindwa kupindwa muchando havakutanga mhepo yakutotanga kuti kutaura pavanhu yaiti chii mhepo iyo mataura ayaita yadzvinanzi ndakaurayiwa muno musha mupi machamboko matsanangura avaita ndo matsanangura aita sei ayaita, asi ndakatsipikwa ndikuda vanhu vanokwanisa kuita sei kundibatsira kuti ndiite sei titsipinurwe. Pakubotanga kuridza mhere vanhu vachichema pakaita basa Kingston ndikatomboona ndikati ona chi zvatanga futi tuka pakaita dzinenge awa nehafu mhepo ichita sei ichitaura pamwe yombochema pamwe ichitaura yomboita sei yombochema tikati aisu manje hatina zvatoziva tiri masawira toita sei kuzokubatsira kuti tiende newe kupi kwacho kwauri kuda. Takatotaura naye mba yabva yazopera amba yazodzoka futi takagara zvoti kana yatouya unongonzwa zvinongoitika pauri ndopukadai kana pane chinhu chinotyisa pane zvinongoitika kana bvudzi romira rega amba zvatika kuti tiine shamwari yangu vatatotaura nayo amba zvazoitika futi mwamusi ana madzibaba atiwakakuti vauye ndobva zvakanzi imimi ndimuchamira naye ndichita sei ndichifamba naye nditoona tiri kundifamba naye. Saka musi kutyaira kuti mhepo yachinogona kuuyawo pamuri? Ina handisi kutya. Saka muripo kutozvipira kuti pakawanikwa vanoita zvechivanhu vari vatatu vakasvika panzvimbo vakaita chivanhu makatozvipira kutotakura angava kana mabondo acho akaonekwa muenda nayo kuMalawi? Ndatambudzika. Handi kubvunza masawira. Ndozvipira. Zvakanaka. Because pakaitika vanhu vachangoenda ina handizivi kuti chii chakaitika ndenda kutotsanangurirwa kuti imomo ndakatogara. Pane zvakaitika uya anga ine chikosorani. Saka pakukosora kwaangaita sakatotanga chikosorani. Saka zvona munhu asiriya zvinoita akudai. Mhepo iyi yakatobva pane vava vachibva yabata uyu. Akutorwira mari kuti vanokati chii. Saka shamwari yedu inonzi Sharondi yakazoti kuti ndipei buti. Mva manyamva anovamwai apa vanhu pakabeke mbenuka kudai. Vatanga kutenda zvekutoro da kuti ngakugwina mvatoti kochii. Saka zvichinoona zvaari kuita uyu ndo mafiro akaita chi akaita mukadzi iyi. Okay. Unonzi mhepo iyi ichibata kuna amai avo yakataura kuti ndiri kuona murume wechivanhu anobva kunonzi kuNyombwe. Amerise kuri kuNyombwe ndekupi? Area Darwin. Saka titaure tinzwi zvekutaurwa naKingston chitanga kubata yakati chii? Panondibata dzimupazva nechitaura ndechizoudzwa zvamakazoudzwa imimi nokuti zvaari kutaura ndimakamuudza ndii ndinoda kuti muudze ichitanga kubata yakataura kuti nezvechii nezvemurume wekuNyombwe. Yakangotaura zvimwe chete izvozvo kuti anzi pane murume wandaona abva kuDarwin muNyombwe. Kuti aite sei?
chikumbiro chiri chekungotsipinurwa ndo zvaari kungotaura. Nemurume yayo kunyomba. Ndizvo? Ende wachi yaari kunzi anenge akapfeka vakatotanzi inenge tove time dzenguva iyo chikutoshanda. Kuti vanhu vakanga varipo vakatadza kuziva kuti kunyombwe ndiko. Even ndakatozotanga kuita maresearches angu kuti nyombwe iri kupi. Nyombwe iri mudharo. Sakura kuti pamwe kunondo kunesa mvura. Saka mhepo ipa yakabva bemaita 2 days. Hanzi ikati saka iwo taurai pakanga yada kubata mwana. Pakabva vanhu vekuheraudhi pakangoita mazuva 2 days. 2 days. Saka mwana akamuka achichema usiku, akachema kuswera wese wezuva achichema. Ndikatomboya mutauni ndida kuita zvandaida kuita hangu, akaswera achichema. Saka manheru acho ndarara manje, ndo paakauya achibva anditi ini ndaona hangu kuti zvanetsa, ndafunga hangu kuti ndigare pamwana pamudiki uyu kuti pamwe ndingakasike kunzwikwa. Ndo pandakati zvino manje kana ukagara pamwana wangu mudiki uyu anofa mwana wangu. Ndobva ndatoti pepo. Saka usiku wacho akanga achitombochema futi, ndo paakabva anyarara. Saka mangwana acho kuseni mwana wangu mudiki wacho uyu akamuka akaibuda nyawiri mwiri wese, akatomboita mazuva echimuvava. Kozi dzimwe nguva anotonera kana manheru ndarwara ndapera simba. Amai ava munhu anorarama nematumbu nemaricho anditi. Saka unoti kana mhepo yacho navambata vachakwanisa kushanda kana kushandira munhu. Saka pamwe pacho togona kutofunda manheru kuti ndiri kurwara. Tokada ndouya iri mai azi. Vanoti aiwa imboberekani zvasire zvinoita sekuudzai. Vanogona kutadza kuti rakusenseni tomukira kumba kwavo. Toenda tonovaona. Pamwe togona kuswera navo, pamwe todzoka tikadzoka ndiri kurwara tiita sei techingoenda chinoona. Nekuti mazuva mazhinji aya vangu vachirwara. Vakabva vabirwa zvinhu. Nai musukuru wangu iyo kusvikwa nemhepo. Wati kumusha kwako ndeko? Kwaseki kwakandava. Ndokumusha kwako? Vabereki vako vari? Baba vari kumarondera kumayadhi kuhospital, amai vakashaya. Amai vakashaya. Ko dzimwe hama dzako, haune dzimwe hama dzako dzekuberekwa kwako dzedzinza rako dzinokwanisa kukukutawo padambudziko rakusangana naro nekuti kurwara kawo? Dziripo, asi akangomira neni mumwe chete. Saka poita dambudziko rekuti baba nehanzvadzi vamwe vairi avapo vari kunze kwenyika. Saka vamwe vatatu ava kusanganisira munin'ina wangu wandakasira nehanzvadzi yangu mumwe chete, ndiye mukomana mumwe chete, nababa nevamwe sisi vahombe ndo vekutanga, ndo vasiri kuwirirana neni, ndo vari kuudza vamwe kuti vasauye vachindibatsira. Saka sisi vangu vekumarondera ivavo chete ndo vangongomira neni. Vari kuudza vamwe kuti vasakubatsire padambudziko raunaro, nditanzwa wati hausi kuwirirana navo. Chii chiri kuti usawirirana nababa wako nedzimwe hama dzako dzauberekwa nadzo? Baba ndinowirirana nawo, hatina kupa chatakanetsana. Kana ivo sisi vangu ivava handina chandakanetsana navo. Asi kubva patakafamba vachigadzirisa zviri pandiri, sisi vangu ndipo wakatanga kusataura neni, ndipo wakatanga kuudza vamwe vese kuti ini ndakaipa. Saka kana vakada kuuya kwandiri baba vanobva vanzi uyai kuno kuti nematare seipapa paso vari kutovadedza futi. Vanga vachifanira kunge vachiuya svondo rakapera iro kuti vazonzwawo kuti nyaya yacho yase. Vakatondifonera kuti ndiri kuuya, asi vakabva vati vachipfuura neikoko vabva vanzi uyai kuno kuti dambofamba tine matare. Saka ndo pane nyaya yacho, asi zvekutukana nekudidi hatina mashoko atakambotaurirana. Ndanzwa uchiti pane patakambofamba tichigadzisa zviri pandiri. Zvamaigadzisa zviri pauri izvi ndezvizve zvemhepo yemufi uyo kuMalawi kana pane dzimwewo mhepo dzimwe dzinosishanda dziri pauri time before idzi dzaapo idzi? Wangu vaigadzisawo zvekudzinza kwangu zvinoshanda zviri pandiri. Ungatijekeserewo zvekudzinzawo zvinoshanda zviri pauri chii? Unosvikwa nemudzimu here? Wagara uri munhu unosvikwa nemudzimu? Takazozvigadzirisa mai manje ndakambenge chinamata kumasoro. Saka zvakange zvaakupota zvichindinetsa ndokuya kwakazoita baba wangu achiti tizvigadzirise. Ndimanje manje akatiseva.
ndopakagadziswa chivanhu chemudzimu kwauri asi kumashure kwese waisimboonamata kumasoro waiva muprofita ndipo waita nyaya isi so nyaya yako ndaiona ndainzwa ndambokupasa mushonga unogara unoshandisa for 5 days kuti timboona kuti rwendo rwako rwacho runovhurika sei, runotsibinuruka sei, chii chingade kuitwa sezvo uri kuti iwe uri supposed kuda kuenda ndizvonai. Sekuru vati vachakupa mushonga uchashandisa for 5 days unova mushonga uchakupa kuti ukwanisewo kubudirira kuwana vanoita zvechivanhu ava vatatu vanokwanisa kumirira newe, uye mushonga uchakupa kuti ukwanise kubudirira kuti uzadzikidze chishuwo chiri pakati pemwoyo wako, since chishuwo chiri pakati pemwoyo wako ndechekuti dai zvinhu zvava nebudiriro ndakwanisa kutakurana nemweya womufi uyu nemapfupa ake ndirinosvika nawo kuMalawi kumusha kwake. Saka mushonga uchapiwa uchafanira kushandisa for 5 days kuti ukuvakire chiedza kuti zvinhu zvako zvikwanise kukujekera ukwanise kufamba rwendo ruri pashungu dzemwoyo wako. Naika mudzukuru zvakanaka tatoenda ndadzositi zvikuru padambudziko rako rauri kutaura nemaricho yaunorarama uri mayari nepwere dzako idzo tingadzione pwere dzacho titaridzewo pwere dzinatsekuonekwa idzo pwere dzako mbiri dzauinadzo idzo dzatiri kunzwa kuti uri kudya chikafu chauri kupiwa nemhepo nevana ivava apo havasi vana vemhepo ka asi uri kudya navo chikafu chauri kupiwa nemhepo, uyezve matombo yako yawaisirama uchipwanya musango matirikotasoni uchitengesa tanzwa kuti ukabirwa. Saka sekuru vari kuti handanzwa urombo kwazvo neraramo yako yauri kurarama mairi. Ramuka murapazhi kutengesea dora mubasi. Nekudaro sekuru vari kuti ndiri kuda kukubatsira nemari inoita 100 US kuti ukwanise kunobatsirikawo nevana vauinavo. Ndiwazvinzwa kuzvikoro. Absolutely take good. Munde. Bravo mpwe. Oh, tambira kumzukuru. Mereze protega zvinenge zva Mwana chiyo tambira totogara tambidza mwana. Mhepo yacho inenge yabva yatouya. Tateguru. Bemataura naye mhepo yacho inenge yatouya. Zvakanaka. Waita hako zvakanaka sawira ubve wataura natateguru tacho. Kana une shoko taura tizwe toda kuzwa mashoko ako.
Zvakanaka shungu ngadzite shoma. Tateguru Tasvu unoda kutaura newe. Chisunungukako kutaura natateguru Tasvu. Zviri pamwoyo kana mashoko ese ndiyo nguva yakwana yekuti ukwanise kutaura nasahwira wako tateguru Tasvu mubatsirane. Zvakanaka tatenda zvikuru chitaura akona Sekuru Tasvu. Reva kambwere tinzo nayo ugare tutekaire kareva tinzo kana hii. Nenda zvikuru. Ndiwara ndiko nayo mbwere. Bega. Unotsageko pamunombenyu uyo. Ndoda kuenda musha kwangu. Ko paumwe yaugere ine mhaka nechikonzero chingeye kugara paumwe usina mutupo kana rudzi nayo. Andinoenda naye. Ane chekuita here paropa rako chii chakaitawo chakumutambudza? Hapana, ndinoenda naye musha kwangu. Ai kandipindure. Ndati une chekuita here chii chakaitika muropa rake raunga kutambudza muzvara nhasi. Akandiona. Sakuona bosha. Ha? Kwezi. Unozere kuti mimba yapinda ino haipinde ita zvako zvemanga manga. Ha? Unozviziva here kuti muno mumatare matateguru Tasvu mawapinda hamupindwe muno muchiita zvinhu zvisina kukwana kana zvinhu zvisina kurongeka. Pahomwe yauri hauna kana ukama naye kana mutupo naye. Homwe yaukagara hauna dzinza nayo ropa nayo kana mutupo nayo. Taraone homwe ine pweredzo. Dzorama nepweredzo. Chitarisa one uri kushungurudza pweredzo wagara pahomwe. Homwe haisina mukana kushandira pweredzo dzirarame. Dzichararama sei? Chokuti uri munhu ane moyo wakanaka here kana uchitambudza homwe ine pwere dzakadaro idzi? Ndiri kutambudzika. Ndinoda kubazi ndiende musha kwangu. Chandoda kuti uitira muzvara nhasi ini ndinendo Tasvu ndikutaura ndiri bani. Chiteerera unzwe mashoko ari kubva kuna Tasvu nhasi yakuda kukutongera. Zvokuti iwe uchada kuenda neumwe ini ndiri kuzvipokana. Tateguru Tasvu vakuzviramba kuti iwewe utakurwe nehomwe iyi mutorwa uyu kuti aende newe kuMalawi. Tateguru Tasvu vari kuzviramba vari kuti kwete. Ndoda kuti unopfeka mukati memusha womwe wakanodeurwa. Tateguru Tasvu vari kuti rega homwe yauri kutambudza enda mumusha mana muchenje. Maunopotera imomo maukaurawa. Hati ndoma wakaitwa mukadzi? Hati ndoma waitwa mukadzi here wene ukaurayiwa imomo. Nokuda kwembereko. Saka unotsvageko Pamutorwa. Akandiona. Ai. Takuda kuchikuudza ini kuti uchibva apa uchienda mukati memusha wakanoparwa. Nokuti kwete kutambudza pwere yausina ropa nayo. Naiwe akuponda neakuona ane mhosva ndeupi? Akuponda neakuona ane mhosva ndeupi? Andura. Ya? Andura. Ya, saka muzvara nhasi ndoda kukurayira uchibva pano. Kutonanga swete. Jekacheka ukananga kwana muchenje ndizvo nai? Shiri. Sekuru Shiri. Shiri we. Sekuru Shiri banzapo. Kandidzara tibe mafembo. Sekuru Shiri. Angawa wene mafembo. Mampuno fwaka chena. Sekuru Shiri. Gafurumire. Ngakurumidza none pane mhepo yemufi iri kutambudza mwana we. Veruda kudzingwa nhasi. Muwane kuzorora zvikuru. Amai vevana vaone kuzorora. Mhepo iyo ngaiende kwayakadini? Kwayakapondwa. Yonotambudza inoshungurudza ikoko. Saka yabvume. Yabvuma. Wabvume here Rebecca. Unotambudza kwawakapondwa. Aenda ikoko. Ndizvo here Rebecca. Ndinogara pana Pemo namakinzi. Nde? Wende kumeneko.
Totandareva ini Tasvu vano. Ndozvatana sekutafu regaone vauda kuchikufefeza manje kuti uende. Wauda kuchipiwa mirango yako yekuti uende zvachosombe pamwana. Ndingangokuona chibwerera pamutumbu basi. Tateguru tacho akakuona uchimbodzoka apa chete vanoda kupfapfaidza. Sekuru shiri manyani mapfapfaidzo. Sekuru shiri. Tateguru. Manyani nefwaka ichena. Ndinotenda. Ndiraire mhepo yekuti iende mukati memusha mwakanopondwa. Fembesa uraire mhepo yekuti ibve iende musha maikanopondwa. Yonotambudza imomo. Sheka futi. Uchiraira mhepo ibve kapondi. Mhepo kwega bvanda idzoke. Iende kwakanopondwa ikoko. Ibve pamwana uyu. Ibve pamwana uyu. Enda, buda. Ngaiende mhepo iyi. Enda. Enda. Sekuru inoenda mhepo iyi. Tatenda Sekuru. Ure goni. Tatenda Sekuru. Tatenda Sekuru. Yo Shiri. Sekuru shiri. Sekuru shiri. Manya manya ndozokuita. Manya kuna. Tora mcheka mpume asumuke. Tora mcheka umatare umpume muzukuru asumuka. Alright Tateguru. Takutoza ngozi kwa iwe. Hata tubisa ngo. Tateguru. Sumuka msikana sumuka. Sumuka kwa mzukuru wangu. Sumuka gari ndakana. Ayo. Unakwenda je? Bwana mpenzi. Vobatsira vai. Vangodzoka baba unenya. Tora pachitawara. Hanzi pachitawara ukangodzoka chete unonya. Enda kwa mchenje. Tora mcheka upo, mcheka uyu. Uchanogara nawo 14 days mcheka uyu. Tora mcheka utatu iwoyo, upukute nawo zvako uso hwako, mcheka uchagara nawo 14 days. Kana 14 days dzapera wodzoka paro nemcheka uyu. Kwaziwai. Tatenda Sekuru. Ngatisema uko kuna Sekuru. Tinotenda Tateguru. Tinotenda nebasa lenyira tirikuona maziko kudai. Tatenda. Iwe Shiri. Sekuru shiri. Shiri. Sekuru shiri. Sekuru shiri. Kana ndimi zvingabude ukagera ngoma bofu. Aiwa zvibude. Ndingarumbidze kuti tiriturike riende pasina ukamana. Aiwa. Richienda naye kumarawo kunotsvage. Handiti Handina sekutatsvodza handite izvozvo. Hanzi handikakiri kapofu ngoma. Tokajaidza. Ko zvaakabirwa Sekuru zvinodzoka nekuti avaishandisa gasi. Asisina mapuresi. Saka kapiwa mari nasekuru kuti abatsirike kuwana kutangira kurara. Natinoona kuti Sekuru vati ndanzwa urombo kwazvo. Saka ndichamubatsira nemari $100 awane pekutangira. Mweya wacho waitotya ndotaura nyaya yekunyomba. Chititorerewo mari yeyo. Ndisvitsire kune muzukuru. Panguva yatambidzwa mari pangogarwa nemhepo iye. Hapana changa chiziva. Torewo mari mutitambidzire muzukuru anatsofisira painochengetedzeka.
muzukuru imari yawabatsirwa nasekuru Tasvu sezvo uri muzukuru ukabva kunobirwa midziyo uye kutambura nemhuri ziwane chikafu pekutangira mhepo iye yasvika pauri yadzingwa nhasi nasekuru Tasvu haichadzoka zvekare zvekuti mukana wekushanda uchishandira vana vako waanawo mari iyo ufanira kutengera vana chikafu uchifanira kushanda mabasa ako emaoko handizvo muzukuru tatenda zvikuru tatenda Yeah. Pana mwanangu anafara. Pane mumwe ane shoko kana mubvunzo? Ndangotenda sekuru. Ndotenda sekuru zvamaita. But hatisongobudoka sekuru tauyamba mini. Ndonya kudedzera shiri yacho shiri wawaya manje asi.
ino wazukuru. Zvakanaka vazukuru. Tinotenda Sekuru. Apa ndafasa ndese kumenya kwa muchita lero kulingana na kare kumambuyo. Ndapava nokudza kunyika mukuita mpira vasukuru kwafanana nekare ko mashure kuroko. Tinotenda Sekuru. Matendwa vasukuru. Apa mungachoka panja ndiyambe ndifuna kucheza na zukuru wadakalapo. Ndiyangane kuti ngani ikupita Vasukuru vamupira movha sununguka chikubuda panze.